Mini Baloi, VP Kosano Chuenka's wife, Pangwa Inoi issued a sad statement. Pangwa Inoi Achirazot Algurwadziwa after the passing away ya General Dr. Colonel Bwanali. Pangwa Inoi chitiko chashapisave ruzhinji chaita kuti even Mini Baloi auye achiposta a statement achiratidza kuti haana kuzvigamuchira mashoko aiwa ekutsakatika kwaita nsadapenda mashoko anomudanyurwa panguva inei yatiri kuona kuti panguva inei maseries emadhats ari kuitika kuThe ZDF ZNA nekumaThird Generals panguva inei autoshamisa ndobva subscribe like out on the bell icon. Mini Baloi made this post achiposta his pictures achiti rest in peace colleague Colonel 2 Timothy 4:7-8. You have fought a good fight. You have finished the race. You have kept the faith. Tomba developments anoyachiitwa panapa na Mini Baloi panguva ine yatiri kuona kuti anomaposta after the passing ya Colonel Dr. Ashani Bwanali, another the senior chaplain general of the Zimbabwe National Army and Zimbabwe Defense Forces. Panguva ine yatiri kuona kuti Colonel Dr. Bwanali, who served as the spiritual leader of the military chaplaincy services, was a respected figure within the defense establishment. Panguva ine tiona kuti his death comes after the military recently lost other senior officers, marking another sad moment for the country's security sector. Panguva ine we are seeing most of the people panguva ine one mavisions akasiyana-siyana after the passing of these generals. Panguva ine people suspecting kuti panenge pane zvizhinji zvinenge zviri kuitika kuma forces kuchionekwa kunze no one is safe anymore. People have been warned before, but panguva ine people they are still asking themselves kuti there's some reasons akaita kuti the people or the generals vatsakatike munguva yapfuura. Are they the same reasons ari kuita kuti these generals or this general Bwanali atsakatike as well? Pinda comment section medu dzafungura enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, punch on the bell icon.